mteuro muimbi balaba ari kupupura chokani kuti kunyange wakaenda nemvura mvura ichavasvipa kunyange wakatsikirwa nematombo akawanda vasina kutombochererwa guva nyika ichavasvipa kuti vauye vazopindura mupolisi mwena mumwe achizvidairira pamabasa akabata ari panyika vanhu vasafunga kuti zvavanonyora pagwaro kuti hazvisungira kuti rest in peace vobva vafunga kuti vaisa rugare maari mwari uchatoka vanhu nguva yemunhu afa achibisa mumimba nomwe rest in peace nokuti itsika dzapanyika asi mwari achatonga akafugama muropa remwanakomana wamwari achatonga akafugama muropa rake achibvunza mwene wemunge musoro pemabatiro akaita ari panyika afrika yedu nokuti muimbi yekwedi ati zvinhu zvose zvatinoona zvose zvichatsva makomo mapako zvichanyongodeka zuva rakavheneka richadzimwa mwedzi uchapera zvose zviri kuona kuti wakaipa goshaiwa pokuvanda amire pachena achipindura mwari afrika yedu kuti mesa vanhu vose vari panyika vakatadza nevakaro vachamuona achiuya asi mwe nomwe achiiswa kwakafanira mabasa adi ake saka ndo zvataunganira sevatungamiri vecheche revaapostoli vaafrica kuti tidzokere panheyo dzakavaka chechi originality nokuti vakaziva mutumwa 1959 nevakamuziva 1920 nevakamuziva 19 nevanomuziva nhasi akango kuiwe unoshandika wakazvidza kunani mukadzi anoshamisika chiona murume wakachibatwa nemweya pachechi nokuti magariro ekupa hapupuri kuti mweya mwari ukafurana pa murume anoshamisika mukadzi achitomhanya mugiraundi atomira kuimba kugumba daure kuti churu rakadaisorika ini ndaifunga kuti zvakuri kuwedzera vanhu vari kubatwa nemweya chechi ishanaka afrika ndaifunga zvekuti pane ngoni dzikadzika munhu anenge wese anobatwa nemweya kumweya ungoni tibatsire kubva muzvakaipa kogoni rinozogara papi hakuna mutungamiri angabva mutungamiri wechechi anovenga vamwe kana ane godo kana anofungira vamwe zvakaipa kana anofunga kuti anogona kufura vanhu vese ari mutungamiri chai anofanira kuvasomwa nechi mutumwa chai anobvunza vakona todii musafunga kuti haazive iwe unotonyara kuti unopindira kuti ndikudii bonzi kuziva kwese asi uri mumwe munhu kuti ataure afrika yedu atinoda kudzosera payanga iri the african apostora ndiyo chechi yakataurwa namwari pachake dzimwe dzinogarwa pasifano unyore namapeni aiwa iyi yakangodare ukabuda mutumwa anogotuviri delegation kuti vateere vanofumura secret dzechechi kungobuda kuenda nditunotwani endanoramba akanyara seasingazivi seasingaoni ugoita mukurumira ugoreba pakupedzisira unongomhara kana wabuda mari kune vamwe vaenengiridze kubata nyanga vamwe kuda muna vakatumwa varwa nenyanga vakafa garai mudzidziso yake mururame garai mune zvamakadzidziswa afrika yedu ndendarweni ichifunga ndini ndegandirachi unoona bishop achinyora mabishop anonyora tsamba kutumwa 2020 munhu auya unokubatsirwa kwenozokaita mubatsiri basa rako nderei hapana kamboenda nemunhu mugomo renyangara kuti mudzidzisi chaitidzeipo makapinda muna zvimuswa nemuri kozotana munhu uri kuprovinsi kwangu aita varwere ndouya navo nekonesa mwari akapfugama hapana papana kana muri mhangu aita varwere ndoya navo nopfugama navo pana hapana kuira ide kumutumwa kobasa rei nderei ani makadaidzwa mungambiswa simabatsiri kuti mumumirireka munomirira pazvipi pamwe chaichavo munomirira pazvipi
Rekakubatirwe nevhangeri. Tonakubatirwa nevhangeri. Kuimba kwakanaka chaiko. Hanzi tinoimba zvinowirirana neni asi ngationei paanenge ari kuti apedze poindi yacho iyoyo. Handiti? Iwe usatye kutaura zvawapuwa naMwari hausi kutaurira vanhu. Watumwa naMwari kuti ubatsire vanhu. Handi ndowambodaro kuti musanakirwe nevhangeri, batsirwe naro. Toda kubatsirwa nevhangeri, hatina kunakirwa. Toda kubatsirwa nei? Saka Mwari akuisa pakuti ubatsire, tibatsirike. Kana usabvunze vanhu, kana wabvunza vanhu, wakabuda kuzvifadza. Hatina nekubatsirwa. Afrika yedu. Tiri kuti kana treni chero ikapinda nepasi peflyover inogona kuda kweri chipo. Ngazviti mutumwa aripo, asipo ndo maitiro ako. Ndapomba mufananidzo vanhu vakamudzidzisa. Ndaenda kuti taona kuti mumba mwana akaita toto nhunzi dzokunetsa. Uko tinoshandisa matrench. Hakuna kana chi. Vanhu vakatoka batiri kunoenda mutumwa ungasipo. Saka uimbe kudada hatizivi. Hatizivi. Takangogara tisingazivi. Nokuti sarudzo yemunhu haina kubvira yakanaka. Afrika yedu. Mwari watuma Noa kuti avange areka. Achienda kuvanhu, vanhu vaitwa nematauriro nemazira avanoita. Izvo shoko richibva kumutumwa richisvika rinoenda nemasvikiro anozana roita. Ratogadziriswa asi rinofanira kuzvisvika rakaita sei? Ndiri vanhu vanedzera kuimba, kuda kuti usiku havasi kuimba. Mutumwa akadzidzisa zvino zvinokati kana muwabodzera vafunga muchinamata unofanira kuimba dziyo nhatu kana ina. Wozonamata wanyatsoziva kuti Mwari aita sei? Unofunga kuti wangu wanyatsodzirowa chaizvo kwakuedza ungazomhanya kuimba. Musi wa 26 January 2019 mutumwa akabva ati vanhu vari kuposora Afrika ngavawedzere kupinda masowo. Shuwa vhiki dzapera mbiri dzomanyatsorara muchinamata navanhu kubva chishanu kusvika svondo kusvika panapa unenge totombotamura nyama. Afrika yedu. Nyaya iripo ndeyekungotera nokuti ari kuziva zvida kuitika ndiani angaudzwa naMwari. Obva kuti ndiitai. Imi musatarise kune vanhu vanokanganisa maitirwo azvo. Simukai kuti vamire muri mberi mutidzidzise. Kana tiri kutadza kuimba paso uyai mutidzise mandiro. Kana tiri kutadza kuimba paso usiku uyai mutiratidze. Kana tiri kutadza uyai muripo. Chakaita kusanga rwaposora Afrika rikure. Ndomweya wakatuma makaramba achitendera achidzidzisa vanhu. Ndozvakaita kusanga rwaposora Afrika rikure. Idai vanhu vatembe nguva ino hatina hanya nebasa raMwari. Uyu mukomana ndomba credit. Unotombofamba upira mumaruwa achifambira vanhu door-to-door ndafunga kuti bishop akatora chairman wake ari mufundisi wotora muvhangeri wotora muroti namunyori wobuda vari vashanu woti nhasi tiri kuenda kwagutu kwavasingazive vakaisa zvokudya zvavo mota kuti tauya kuti tiudzise panyika pane munhu wakatumwa naJesu. Ini ndiri bishop muchechi imomo uyobva ndiri mufundisi. Unozocherwa munhu angazivi kupinda nekunyara andopinda muchechi. Atonyara apinda muchechi akutodzidziswa zveupenyu usingaperi. Akutozvibata akutorarama. Kwete kumirira kuunganidzirwa vanhu senhume. Vanhu vashoma semufundisi panapa vanobvepi waitei? Tofanira kuti tishandire chechi. Kwete kuti tishandise chechi. Munhu wakamutundamira hakusvikiki anonyuma. Kumboti goni mukadzi wacho atanga kupidhaira nenziyo dzakuterebwa anenge achifamba nebhesi ipapo. Kuti akokuradza ndini baba pano. Afrika yedu. Saka one
andiregera ndokona kutadza kuexpress handisi kuda kunanga muntu kuda kunanga zvaari kudzidzisa munhu wavanhu vakashata unokanganisa basa rani ramwari. handinangi munhu nokuti handine naye. ndakamira panapa ndenichiedza kuti wakatumwa afadzwe nemabatiro angu ndirege kufadza chi pakushingaira kwangu kuratidza zvokwadi handidi kuzvifadza. ndofunga ndoda kuvavara kuti ndifadze akatumwa najesu. kana iye afara ndinowana nyasha muna kristu jesu. saka mwengu wandogona kutadza somunhu wandiitira mwoyo murefu nokuti zvinogona kudaro somwana mudiki unorashika. asi ngatibatsirike neshoko randakananga rinoti ngatibvei muzvakaipa tikune mate nhanakorana dhana naAbhurahama nokuti ane influence yekurasa vanhu kuvabvisa pamutumwa. Shingairai paukristu. Chinhu chekutanga kuraya hunhu hwawakauya nahwo muchechi. Uvambe hunhu hutsva, upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Kuti usati wapinda muchechi waimwa nenharo. Ngatori muchechi nomarisi. Aiwa, shingairai paukristu. Shingairai kuratidza vanhu zvokwadi yaMwari. Abraham. Mugariro wakanaka womutungamiri unorerusira chechi. Mugariro wakashanda womutungamiri unoremedza chechi. Savatungamiri tiri kubatsirana. Musandotenda zvinhu tiri kungobatsirana. Kuti zvitibatsire hande shamwari. Saka ndinaregi kukuyeudzai zvinhu izvi. Tangoti tiyeuchidzane zvinhu izvi nguva dzose. Kunyangwe muchizviziva henyu. Mune maziro nekutozviziva munozviziva. Yemakasimba pazvokwadi yamunayo. Imimi tikombirai bedzi makasimba pazvokwadi yamakatenda. Ndinoti zvakanaka kuti ndiri mutabhenakari ino ndikukudzai nokukuyeudzai. Afrika yedu zvakanyanya kunaka kuti tirege kuparidza kunaka kwomunhu afa parufu. Wafana idakati nguva ikaziva kuti mamuchiroya mukatiparidza parufu chechi yazorora pakaipa. kana mamuchitora vakadzi vevanhu ndoti chechi yazorora vana havachapatiswe mai. Kana munyika vakudaro kuti afaya zvinhu zvedu zvakurarama angaranga riri gororo akutaurika. Afrika yedu dambudziko rechokwadi chonetsa nokuti pachinosvika pamunhu chotongobaya chatongobaya hameno pati ndo chinotongobatsira vanhu musaziva zvokwadi. uye shoko rosaka rine parinosvika kana ringadombo rikati chwakata ranova pamwe rikati chubi waziva parainda rikati ka waziva paradii. Afrika yedu tiri kubatsirana sevapostora musangano vapostora vajesu musangano wavapostora vechiafrika kuti tidzorane pakuipa nokuti pamberi apo pane ngozi varume. Zvinhu nyika ikaguma zvakadai igere vanhu vakasvikirwa nenguva vari maitiro avo kuparara. Saka ukatumwa vachida zere nomweya mutsvene chinaida vana vanokwana muchanza paine mhomho yavanhu. Vanhu ngavazvichembere vakwane muchanza cheoeresi chookatumwa najesu murume wechokwadi asina kuda pfuma kana kukudziwa asina kana chimwe chinhu chaakada akanditengesa zvose zvaunazvo ite basa rani. haana kuwana nguva yekutamba nevana vake achiita basa raMwari. murume asina kana huku panyika asi vanhu vanoenda vachikumbira mota vanorasika papeposi yekutumwa haani zvepanyika zviri materiali. nyaya yake ndeyekuti agadzire mwoyo yevanhu vapinde mudenga kuti rwiyo ruri pana imani ngautigadzire isu vanhu vako mweya mutsvene kuti kana tafa tipinde mudenga rani.
Ashe. Divine order. Yerusalema. Amen. Kose tinoyambira vanhu vose kuti vabude muzvakaipa. Kose tinoyera vanhu vose kuti vateerere nokuita zvinodzidziswa nomuranda waMwari. Sikireti yesukisensi kuteerera. Kana uchida kubudira muzangano waPaSTOR Africa, teerera. Musauye zvinhu zvenyu kuzodzidzisa. Dzidzisai zvamakadzidziswa. Kana muranda waMwari ikaita muranda waMwari Paul Mwadla wei. Dzidzisa. Musauye nezvinhu zvenyu kuzodzidzisa. Dzidzisai zvakarayirwa nemutumwa waMwari Paul Mwadla Africa. Anorayira vanhu kwose kuti vabude muzvivi, vabve mukunyengera, varege kubata zita raMwari, varege kuita Mwari wapamuromo, asi ave Mwari anogara muvi. Asiyo zvineona Jesu ari muvi. Mutendere nhasi agare mauri. Anotoda kutenderwa kuti atonge. Saka muneibazo kuti kwose tinorayira kuti vanhu vose vaite sei? Vatendeuke. Iyo inzira imwe chete. Ainerumai. Anotitungamira ari mumwe chete. Tine dzidziso iyi. Ndosaka makaona kuti chechi yevaPaSTOR Africa kuti uve kutungamira zviri kudzidza, zvoda kuteerera. Pakuisa kwake zvinhu pachena, Archbishop Paul Mwadla Africa haana kumbozotora kaita vadiki vekuno kuti kana vazosvika pane vaGlobal pane shoko rakataurwa nemutumwa Musipo. Anodzidzisa vanhu vose pachena. Haambotori vakuru vati handei ndinokurayira muri penyu. Anodzidzisa vanhu vese pachena kuti anoda kupona vasakudzidzisa zvekuita sei? Asingadi hake Afrika yedu. Iyo inzira imwe chete. Isusu tanga tiri kure kumabhaziwawo. Mwene mumwe achiita maitiro ake, vamwe achiita maitiro avaita. Mwari ndobva atirangarira namakwedza upenyu kuti tipewo upenyu husingaita sei? Asi pane shoko rinoti vazhinji asi vashoma vakaita sei? Saka kana madaidzwa sezvamunoita muchikokero muchiuya panapa, mapinda muchechi renyu, asi hamuzotenderwi kuita zvamunoda muchechi muno. Unouya wega nechoisi yani, asi hauzotenderwi kuti uite zvaunoda. Unoita zvinoitwa mupi? Chero kwamakabva kwave nenhodzerwa yekunge zvakanaka zvese zvamakwana kuna akapiwa chechi. Afrika yedu. Hamwari ngazotibatsira chose. Tiite vanhu vechokwadi chaivo. Tifanane nevakatumwa naJesu Paul Mwadla Africa. Tifanane nemutumwa waMwari Afrika yedu. Handishe Mwari tigare pasi. Ndinoti zvakanaka kuti ndiri mutabhenakari ino ndikumutsayira kukuyauzai. Muranda waMwari ari kukuyeuchidziraiwo. Ndichiziva kuti kubviswa kwatabhenakari yangu kwapedyo. Achiziva kuti nguva yaita sei? Yapera. Sezvandakaratidzwa naShe Jesu Kristu. Afrika yedu. Pakudzidzisa kwake anodzidzisa zvaanenge aratidzwa, zvaanenge arayirwa, zvaanenge apiwa ndozvaanopachi. Kana imi mapiwa nemunopachi. Iyi chechi yakanaka. Iyi chechi yakanaka. Inorapa vanorwara, inomutsa vawire, inonatsa vanhu. Kwete kuita mbiri yekuti muPaSTOR Africa anenge achapisirwa dzimba nokuroya. Munomuchechi kuti taura zvouroya hapachina. Asi ichitanga zvemhariwa kwasinadangali varoya. Kudzimwa kwenanga zviri kuti vakapera. Vanoda kutsurwa kuti tizive kuti variko. Vadzoka hatidzinge vanhu toda kuti vaite sei? Kune varume vatizo kudangarira vaende nyaya yekutsinga. Vanofanira kuti vatobatsirwa vasiye makona. Chimboita siya makona again. Vakaindire, mboita siya makona.